asi vanoveyo muzvadzi dzangu ka ndoda kuti mumbonatsotaurana. I don't mind even akaita 1000 macomments anditi ndoda kuti timbonatsotaurana nhasi kuti munombozvifambisa sei je. Vane hanzvadzi dzangu aye vazukuru vangu ka aiwa ndinodada nemi chokwadi ndinodada nemi ndo zvandogona kungotaura kuti aiwa ndinodada nemi. Ini nangu personally ka vazukuru muri kundigonera saka chiteerera kana ukasati wasubscribe to this channel ka uri muzukuru wasekuru sei muzukuru hapana chauri kumirira kana newo uri kumirirei anditi subscribe to this channel obhoisa futi notification bell kuti whenever pandinouploada video ka you will be notified. Thanks very much kuna vanoramba vachisapota basa musha wenyu uri kuvandudzika. Aiwa ndinodada nemi vazukuru anditi thank you so much nekusubscribe. Thanks very much nekuramba muchiona mavideos each and every single day. Right, chiteererai vazukuru vangu tisapedze nguva titaure nyaya yatawira panapa anditi right. Ndichitendererawo zvandiri kuita hambozva sekuru venyuka sekuru venyu ndakatozvipira kuti ndifadze mimi anditi so ndanga ndichitsvagawo kuti ndezvipi zvingafadza vazukuru vangu. Dhuma nezvazofadzai nezvazofadzai nini anditi muri imi mazvikonzeresa right. Ndoda kuti ndikuudzei ndokunga ndambouya nhasi ndikakuudzai ndikaintrodusa muzukuru wangu Mukudzei Junior anditi mwana waJaPraise ndikakuudzai ndikakuteerera saiwo chinziyo chakewo chaari kupisa nacho handatochiridza because ndoziva hangu kuti hama dzangu havazotirowe nestrike. Ndikaona ndisingaridzeka tinenge tisina ukama nevanhu kana kuti ukama unenge uripoka but tinenge takambotaura zvakanyanya nehama idzodzo so haana Mukudzei JaPraise ndewangu so ndosadainda player song handiti so ndazosanganawo manje nesong ndamboiteerera zvangu anditi ameno chichangoitikawo ndandiri busy patime yachona pane zvandaichita handichazoita time so ndopazoyaya Mukudzei ndichiona maviews ndikabveta titange nezvevechidika handiti tisapotewo young talent. So Nox Guni ane song yaita inonzi Melody right. Ndizvo Melody. So song yaita iMelody anditi yakafeature anonzi Master KG ndokunga munomuziva wekubika kasong kakanetsa katikatamba nako Christmas kai makaziva Jerusalema ikayalami ilondoloze something like that something of that nature. So ndiye yakafeature song inonzi Melody. So this song yareleasiwa yani exactly 8 yakuenda ku8 hours yanga iri pa7 hours pandaicheka my mind so yakuenda towards 8 hours ine 23,000 views anditi so chedu chikomana ndane 3 hours ndati indachiannounce chiri less than chichangopinda muhour kana chiri less than anditi muzukuru wangu anditi mwana wemuzukuru wangu JaPraise Mukudzei Junior now patime pandazocheka yane 3 hours ozvinezvi ane 24 almost 25,000 views anditi uyu Nox ane 23 pa7 hours. So vazukuru vangu kumaline esocial media madutanga kanzi musadara nchanoyayotaura ndisikuda kuita sendiri kuda kukanganisa music yaNox but chokwadi ndechekuti Mukudzei ari kufamba nepesi pari zvino kupfuura yaNox but hanzi Nox release a song inonzi Melody and munoona that one is an international standard and it's a bomb. Go and watch this song and go and support him. Ngasupportane and because a song ndaiteerera kakawanda Melody iri kupisa Melody iri kutopisa and also ndatozodiscover kutoti aiwa Nox ave pa-international level ndakudiscover taimukomuziva tichiti ndinonyara but apa go and watch this video, it is a bomb. So I'm here to announce to you kuti tine imwe song zvakare at the same day handisi kudaita sendine favor nditi pasame day pasame day pareleasa JaPraise Junior kwabva kwareleasiwa futi naNox. Nox ake ndeyatanga
release about 7 hours ago to close to 8 hours ine 23,000 views. Mukudze ine 3 hours ine 25. Yeah, 25. Those were eating. So ndochandamo ndingokuvigira ichi chiri kupisa kuti nemunocheka masongs ese. Kana unga usatoona song yaNox, go and watch song yaNox. Kana unga usatoona yani ya Mukudze Junior, go and watch ya ja presa. Hanzi makati tati gerwe dede na meno ndodi vazukuru ndoregawo kugerwa. Ndochandamo ndiuye nacho anditi ndochandakuigira vazukuru ndichiti much love.